Everything is okay up until the day raunomitisa mukadzi wako. Everything is okay up until that day rainotanga kurwadza mimba. Because the thing is, mimba zvainoita pamwe pacho vakadzi vedu vanenge vatokanganwa kuti yakanyatsobata papi chaipo chaipo. And these dates dzinenge dzakanyorwa pamakadhi avo dzinogona kuita sekuvhiringika mbijana. Because vanenge vakatadza kunopa a proper explanation kumanesi kuti yakabata papi. So what it means ndezvekuti iwe pauri kuti ichanozvarwa next month unogona kutonzwa kuti yatosvika uchitori kumombe woona mwana achimhanya achiuya kuti mama vakutoda kutozvara. Wosvika, especially in the rural areas, kunenge kune kombi 1 inoenda kumusha kwenyu. Kombi iyoyo yaenda kutown masikati inonzoka manheru. Wosvika wotanga kuti foni kuti ufonere vanhu hapana ari kubatika. Wopinza mukadzi muBhara wotanga kumhanya. Ndopa unotanga kutsvaga madhongi ugomashaya wotuma mwana kuti tsvaga madhongi unondibatira muroad. Wotanga kumhanya neBhara uchienda nemukadzi wechipatara. Uchimhanya so uchienda nemukadzi wechipatara. And mwana anenge ashaya madhongi musango. That is the moment you begin to realize that indeed ZANU-PF has failed us. That is the moment you begin to understand the reason why we are saying, why can't we just vote for change? Unogona kuwana madhongi, womhanya pachipatara. Wobva wasvika wobva warifewa to the main hospital, or to a bigger hospital. Wobva watirega high motor and you'll be told kuti just kusvika kuchipatara I need $100. So uchi ndo pauri kutanga kuona manje uri 1. Ndo pauri kutanga kuona kuti painzi pasi nemandu uchiti pasi nadzo. Vari kunzi mandu vaiva ndo vari kuita vari kuadvocata kuti rights ako yoyoyo are recognized in terms of making sure that the health sector is functioning well, is well funded, is oiled. Ndo pauri kutanga kuona manje zvinhu zvacho. So uchaona kuti unoenda up warasikirwa nemudzimai kana nemwana kana nevese just because of incompetence dzeZANU-PF. So nyika haidi kutongwa kusvika Bhara rava ambulance. Nyika inoda kutongwa zvekuti munhu wese anenge ane utongi hujekerere achifara kuti at least we are being recognized as people. There are basic fundamentals which must not lack: healthcare, water, education, food. We must work to make sure that we eradicate food poverty. We must work to make sure that we eradicate health problems or health inefficiencies. We must work to make sure that we eradicate shortages of water. We must work to make sure that we deal with the inequality in the education sector. We must make sure that we have equality in that education sector. That is the only way we can have a prosperous, transformative Zimbabwe, because everybody will be included. Without proper education of all areas, all people, it's meaningless to talk about development, because you start to see only those with better schools progressing well. Ndo ane opportunities ekwenda kuna na UK, ekwenda kunze, they bring back to their communities kwavanenge vari ikoko. But isusu vari kumusha toita sei. That is the issue. So Team Zimbabwe, when we say let us register to vote, let us vote for change, we are not being malicious. We are being honest. We want to prevent these issues to happen, from happening. In the past, my ambulances haivako aiuya, but right now, asiko. What should we do? Let us vote for the alternative. Let us vote for Advocate Nelson Chamisa. There are no two ways about it.